Family. Eh, mainini. Mapapets. Mamukase. Tamuka. Mamukase. Umuka nemufaro. Sisi. Yeah. Ndichangobuda. Pane vamwe vandoda kunoona. Sasa. Alright, enda. Mombotenga mambofunga. Eh, ndachida kuplaza plaza. I not like Unongomubvumidza kuti angobuda achingoenda kwaanoda. Atada kunorefresha warambofamba famba wangu topfurwa nemhepo panze. Imi munhu haangori kana angonzi ngobuda angoenda mwana watinaye panapa nditi kwaakazuva akachinoita nhumbi ikoko. Nhai bamukuru. Eh? Nhumbu yacho isina baba inenge yamera here nayo. Asi kubuda munonhumburisa. Kungofamba muroad kumbosangana neshamwari. Wauri uda unofurwa nemhepo uchienda nemhepo. Semwana afurwa nemhepo. Ndine musikana ndakasangana naye anogara pazasi apo ndiwo ndiringofunga ndingochekawo kuti aripo here chete ndichingorefresh. Wakazenge wasangana nevanhu vanyowani nguva iyo. Handinombobuda here ndichifamba here naye bamukuru. Wa unotomubvumidza kubuda panapa zvako. Anenge achingofurwa nemhepo. Mwana ogara akavharirwa muno mujura. Saka apa kuzokumbira nhasi kumbira here kana kuti agara. Agare maanongotaura anongooneka. Ndototi. Nhumbu yacho inomera here Ah, naye mainini bamukuru? hakwana kwamuri kuenda. Ii naye bamukuru. Hatidi vanhu vanokuita zvavanoda Nhumbu panapa. inomera. Ada Ndingachingonoita. Furwa nemhepo ngaabude panze kafurwe nemhepo. Ah, pakuno pano pane mhepo here papa mukati mejura. Anangofambawo achionawo achingo adapta kuenvironment. Ndopamunozoona munhu akudza aita zvakati zvakati uyangu unodanana nevarume vanhu. Maitiro aka. Kwaite mwana wamai vangu. Aiwa wanda kuchengetedzwa hatisi kuda munhu anozotinyadzisa panapa. Makutozongonyanya. Dzepegedhi apa. Ini ndine mutemo wangu wandakaisa panapa ine mutemo iwoyo haufaniri kuchinja. Iwe hausi pano kuti wakutonyanya here Fidza. Wakutoita kunge wakutochengera munin'ina wangu. Une nazvo. Handisi kumbomuchengera. Iwe usiya kufunga kuti ndingamuchengera. Ah, ah. Ini ndoda kutoti mwana achengetedzeke. Zvinonyadzisa inini newe futi. Iwe ndinogona kutozomakiswa wese. Hapana chinombonyadzisa pakungofamba kwaari kungoita mustreet. Cha, nothing is going to change. Panapa hapana ini ndine mutemo wangu wepanapa. Kana zvisingaiti izvozvo mungatorongedza mabhegi enyu nemunena wako mukabva panapa. Ah. Urunzwa here Mela, handizvekujairirwa. Handizvekujairirwa. Ndiani? Haiwa, munoramba muchingofamba netsono munenge muchazvibaya. Pindai apa havapo. Apo. Ya, Shuwa shuwa. Ndodaro chakachaya ka. Tawaswera bwa. Taswera bho. Kutanga kuti lolo chiko. Wambodyawo here nhasi? Muno munodyiwa chiko nhasi? Inzara dzega dzega dziri muno. Amana everyday here. Mm, Confess hapana asi chirimo. plan kana mbodai dai dai. Plan yacho pakatodhakwa. Pakatodhakwa zvekudaro. Pakatodhakwa. Oh. Otherwise bho zvako. Shamwari, ah, thanks for the quality time. Eh? Ya, ha, iri bho. Ita basa vedu. Did you enjoy? Ah, inini zvechifambi izvi handimbozvigoni. Kungoti kuomerwa chete kurungoitika. Ah. Ndo chinonzi chifambi chaicho chaicho chine vanhu vatano. Tinochinjoya kabhosi murume wako pane chaari kuitira chisvino. Zvakangooma kwedu. Zvechisvino kana uchimazuva ano vanhu hatichambozvitarisa izvi. Iwe but ukunzwa zvandiri kunzwa anenge nero kasanza. Ah, window chepadhuze nepadhuwa apo. Regai ndimbotarisa ndione kuti ndiani. Ah, apa ndiye manje todii? Ndiye. Ndiye. Ah, iwe serious here? Zvotoita sei? Saka imimi zvamunoita muchitogara muno. Iwe. Kumurume wakanga Aiwa, haatombodzoki izvozvi, aenda kumufakosuko. kiza dzinodzona dzekuda maredhiyo nematv vanhu munhu achipondwa achidi abatwa ari mumba memunhu. Muna kuna uchibuda ndikuenda kumufakosuko yari pasera padhuze dhuze apo. Hazvitomboita kuti ndigare muno mazviiti. Ichinzwa wanzwewo zvavakuita manje. Mira wanzweka. Toita plan iri fast. Iwe uchienda panze handiti ka. Woenda unomutandadza tandadza tandadza handiti. Wamutandadza tandadza ka womubvisa paposition. Uchingomubvisa hameno nyaya uchangotaura yekumubvisa pa yekuti pamwe unoona kuti hande unoona kana kuti hameno kana kugadheni here kana chii handiti. Achingobva paposition inini vanhu vaita sei ndingangonzwa panyararwa chete panze apo ndovanhu vatongobuda. Hazvitoita kuti ndigare muno. Zvinoita here manje izvi? Eh, shamwari ta fast fast shamwari ta plan. Saka ndinotanga mukadzi mukuru ndichimuti chii? Imi, zvechifambi izvi ndakuzviregera, hazvina kana pundutso izvi. Aita fast fast kana nhoroondo ndedzechiko nene. Imimi ndimi makatanga kundidzidzisa zvechifambi, zvanga zvisimbori mupfungwa mangu kana. Ndakandisitomborina kana plani yacho. Shamwari imbomira mastories kana tobatwa panapa kana. Simba Mwari wendoda ndoda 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 Mwari muya muri muri wangu ndakatengwa ndakatengwa neropa raIshe Mwari wendava ndava wenyu chose. Esikani maita ko muri pano? Tiripo isu tiri kumbozorora kana tiite sei hakuna kana mari kumusika kwacho saka manje tichange takuenda zvedu. Ini ndikutoti maina musika ini. Tambozorora isu. Ndatomboti ndimborohwa nekamushana ndichitsvaka-tsvaka vhesi rakaparidzwa kuchechi kubva handichaziva handina kunyora. Manje mushana unosvibisa kai zuva. Ah, shama. Kusviba chaiko chaiko kuita matsito chaiko. Tinozongotsvaka-tsvaka woti mafuta tinongoti nyau nyau so. Kubvuka izora mafuta inoita sei? Tsubvu ndiri tsubvu here ini Zvino maita. hani ndozvamakuda kutoita ipapo. Skin yemunhu neyetsubvu. Zvinotofanana. Chando chacho chanyanya vasikana. Matyira acho chando yemunhu yemukadzi iya. Wobva watogarira zuva wakadai. Ko ndoitei? Ndoitei ndigara mumba mune chando chirimo imomo mumatiles matonhora ari kuita pasi apa. Aiwa kana. Vagoni zvenyu vamwe. Makatorima magadheni kudai vamwe takarara kudzimba. Isu ana mai Chamu hatina kana nechiriko. Zvakaoma maitamu. Makatorima muriwo wese wakawanda kudai. Kungozama zama. Mukutengesa here? Kana kungorimawo. Amozotengesera kaisi wemusika kuti tione pekuhodhera padhuze. Aisi hatimbotengese ndeyekutodya. Kusimukai zvemundipawo pekuti ndigozorimiwa wangu. Ini ndogosimuka ndichikupai ndine Land Rover. Kuima handiti ndimi makadyara muri kutoziva kuti makasiya apo neapo neapo. Imi muri kudai chaizvo. Ndiri kuda kuti ndirime wangu muriwo. Inga muri kupaona wani pasina kurimwa apa. Rimai ipapo. Mukabva matodarowo shuwa. Ko ndadi? Kungoti rimai apo papi pacho pandinoenda. Ndezvegadheni here zvamuri kuda? Iri riripo riri pese apa pese apa inzvimbo yekuti munongosarudza ko kusimuka kwangu kune imimi. Simukai kani nhai vedu vedu. Aiwa keko zvazve kutobatana mainichamo. Zvino todii? Tinotamba here tese tichidaro? Kana uchida chinhu handiti unotoita zvechisimba. Inga ndiri kuti torai chero pamada wani. Aiwa ndoda kunoratidzwa. Ah, maichamo. Handei. Simukai. Vedu vedu. Maichamo, kwani muri kundizvonzerei? Gadheni rese rakazara kusvika ukoko kuti tsvagai penyu pekungorima pamada. Hamuchatodi nekusimuka. Ah, Iko kufuta kwacho ndokunokuti chiko muri pamanyanya kugara. Simukai zvinopera zvekusimba izvi. Zvinotopera. kusimba kwangu kuri kuita problem pamuri pakuita sei? Kusimba kwangu kuri kuita problem pamuri pakuita sei? Muri kuita problem yei pakusimba kwangu? Kune ndini ndinofidwa ini mumba mangu zvese zvirimo handikumbira vanhu upfu. Hamuna kana nzara. Saka munoda kuti Zvekukumbira ndione- vanhu upfu zviri kubva kupi? Muri kuona kamiri kenyaka inzara iyi mukanyatsofidwa zvakanaka-naka munosimba iyi. Inzara dzega dzega dzega. Izvo. Imi muda kundijairira imi. Kujairira kwakuita Musandijairire sei? mazvinzwa. Kudii? Musandijairire mazvinzwa. Haiwawo. Uzinzi handidi zvekujairirwa. Somuka. Somuka tipedzerane. Tamu tipedzerane. Somuka maichamu. Ngasimuke. Ngasimuke, ngasimuke. Ngasimuke. Sorry. Sorry, pindai pindai Ii, wakumanaka. Nesisi ko chii nhai? Inga mheno ndichaita chii? Hapana nechangambo. Oi, Mazviita, vanofamba sei mazviita. Kuti muzotanga kurova nevakadzi vakuru. nhai? Handizivi ndatadza chii, ndatadza chii. Hameno zvenyu. Imi munogona kurova, munogona kurova stereki. Munorova, muchazviona. Yangu haipere. Ndizviverengera bhaibheri rangu. Ndinonyara bhaibheri. Ndinoda ndatonyara. Vhurai dhoo. Ah, ko utondikira mumba mangu. Kunyongo kuita sei futi panze apa? Buda muno mukadzi wako andikindisa wako. Buda muno buda mumba mangu. Ndotanga kumudena dena kuchigwa. Buda mumba mangu handichatodi nezvako. Buda mumba mangu. Satan. Kuti hamubviri, murume abviri kuchihure, mukadzi abviri nekukinditsa vanhu. Sisi, muri munhu anonamata imimi. Musayeredzwa nezvinhu zvenyika. Manje muka naye munomukwadza kana naye mukadzi uyu. Aiwa, munoziva kuti chii? Pandakuona ndavhunduka ndikati sisi wangu chii chiri kuitika, ndazongogadzikana hana yangu pandaona ndimi mamuri pamusoro muchitokinditsa munhu, ndikati aiwa apa there's no need yekuti ndipindure, otherwise dai ndaona muri pasi haa ndaidhiniwa. Idyai mabhisvo sisi, mudzore hasha. Ndiwo mamwe anda ndatomboona nhingirina zvangu. Aiwa, munofanira kuzvidzora. Maswera sei bangu? Taswera. Kuswera kwakuita sei? Ndiswera randaitirwa nemukadzi watsva. Ndondijairira, ndondijairira kubva kuda kunditi simuka pawagara ipapo. Mbomira ndikutaura nyaya yeimportance. Kunditi simuka pandakagara inini kutijairira. Ande ndamukindisa ine izvezvi ndoda kutoti atame pano. Taura nyaya kuchiro naye. Ndoda kutomutamisa pano kana kwatama. Aita sei kuchiro ndatotaura nyaya yako. Akatemba nemushonga. Utomuona uchada kutotemba nemushonga nzi. Yeye uchazviona. Uda kutozviona but iye anenge abva pano. Ko imi mazonetsana kuzosvika kwese ikoko hanzi chiro nei? Bamukuru hamuna chamaona. Paita fight inotyisa panze apo. Kana nanhasi handisati ndatonyatsobatanidza kuti vanhu vazotanga urwere. But zvambonyatsotangira papi kuti vanhu muzosvika pakunzi vanhu vakurovana? Apa wakabata Bhaibheri. Ko Bhaibheri hanzi chiko? Ndinotondidzinamisa iyoyo. Vana ndototya. Inga zvo zvakatooma. Ende varohwa bamukuru. Ndiani? Mai Chamu nasisi. Pano Mai Chamu ndo varohwa ndafunga ndomutoti pamwe melody yaro. Pano ndikumudzingisa. Pana papa. Aiwa, don't worry baby. I'm sorry for what. Sorry pane zvaitika nditi. But ungosazofanira kusvika kwese ikoko. Mamuri peni. Enda ndisipo but iwe wandinotoronga namata wakabata Bhaibheri. Why control yourself? Ati unozvidzorawo kana pachinge paita muedzo. Apa uri kunamata. Paunotonamata pepe muedzo ndopaunouya. Iwe wakutomedzwa nemuedzo. Iye anditi ndichazviona. Ndokuti wanetsana nguruve ikoko. Ati ndichazviona inini manje handisi kumirira kuzviona ndati pano kuita sei ndikumudzingisa. Kudzingisa munhu kuzobatsirei? Sisi. Atopidza asima yangu. Chimboteerera zvokutaura nani. Ii manje mukada kuvadzinga hanzi chitema hachidzoserwa nai ndizvo bamukuru. Yes, that's true. Vobva watoita homeless. Apa pamwe unenge wakatonetseka nekutoiwanawo imba yepanapa Mamwe mamwe. handina kachadzima ngavanogara ikoko kana panze handina basa naye ngaagare panze. Dzimba dzepanapa dzakachipa ndinozodira imwe inodhura ere nani. Hanzi mutende chero ukarohamba manhewu unofanira kutongoti rwarino. Asi unongotongoti Mwari ndomubatsira. Handikwanisa kufamba mupassage umu ndichipesana kudai. Ndozotaura namata here zvokuti. Ndiri kumuona pano. Iri Bhaibheri ndinorisendeka. Ndinorisendeka apa Jehovha ndovaisa apa. Nhai sisi ndomunombobvunza. Topedzera. Nhai sisi nyaya yambonyatsotangira papi tombobvunza because it seems like pane chihombe chiripo anai. Nyaya yekuti Jehovha ndeyekuti ini ndandakagara panze pazuva. Ndiverenga Bhaibheri rangu iri. Munhu akunditi sumuka apa. Handi unondiratidza gadheni. Ini ndi ndinogovera mumagadheni. Ndiri sabhuku here inini? Wait, wait, wait. Utaura kuti Abva achakatondijunga. Ah, iwe. Utaura nyaya yemarwira nyaya yegadheni chete ndiyo nyaya yemarwira. Andijunga. Ndijunga junga kudai. Kuti hanzi Kwakutanga kuti hanzi wakafutisa. Ah, ungwarwa kuti unotanzi wakafutisa. Wa unofutisa. Havana kufutisa. Wavakasimbwa alright, anokufutisa. Imhosva kumba make apa. Ndiani achikumbira? Iye handina mhukumbira. Handina ndinodya. Ipapo ipapo manje vange vato varasika zvezvo vangada vasingafaniri kudaro. Havana havana dzimwe nyaya dziri kumashure here? Havana kumakirana dzimwe nyaya here? Kana sisi vangu havamakani nemunhu. Sisi vangu havataure nemunhu ndozviziva kubvira kare. Iwe wagara makore mangani usina sisi wako? Aiwa handi takakura tese here ndotozviziva. Eka but hauzivi zvinoitika panapa giraji ravo rinozouya nokuti Yoraite tine giraji asi ndavabva pano. Igiraji rei? Handizvo zvakuda kunzwa. Tete. Tete. Maswera sei tete? Ndaswera hangu, waswera sei? Ndaswera. Sorry henyu ka pane zvinhu zvaitwa nasisi vangu. Nefight yamboitika ndakumbira kuti muvaregererawo zvinowanikawo mukugarisana. Ndiri inini ndiri tisvikewo pano. Handivi. Mushe maswera. Ah, taswera muri bo. Zviri sei? Ah, bo uri sei? Mushe. Ah, bo zvekuti. Ungochichera vhadhi. Eh, ndozvona ndichiita. Alright, apo urege ndingokubatsira. Unopinda ko muteni. Ndinoona kuti ungapinde busy. Ndokutakura ndokubvura. Tonana tete. Wangu manje ko. Tete zinoona kuti zuma guys. Sha, hapana kana problem. Tete vakaziva kuti tinodanana shasi. Unongoziva sometimes unongo usingadi kuzviita early. early. Tosvika rini tichivatya? Ah, unongochingoitira. Ndandakusuwa. Ko wangoenda kupi shasi? Ndandangobuda 2 minutes. Oh. Eh, ndandangobuda. Ii tete wacho unovatya. Uri uchitya hanzvadzi kudaro. I don't respect her. Respect yacho yakanyanya. Obviously unotodyawo muriwo sha. Havadiwo kuti uroorere. Respect. Ndandakusuwa kani. Stop talking too much. Alright, tokuwewa. Horrible. Mhm. Ungochiite zvako. Ndachara natete. Oh. Mhm. Saka mama to mamuchitotaura muchiwirirana. Eh, tachitowirirana. Eh. Saka vanga vachiti chii watova tete vakati Eh, vanga vachitondita tinoera mutupo 1. Oh. Alright, anyway. Mm. Saka rega ndingoti ndingomutakurira zvangu. Uripo apo? Eh, ndiripo usati wandisuwa. Ano ndari kukusuwa zvisingaiti. Saka ndichakuona time manje. Iripo. Bye. But kuona chii Mm. Wazondifunga futi. Pane kamwe kaissue unoona panapa sei ndakambokudza. Saka kana tiri panapa unongoavoida kuti asi ndongoonana setimu rinenge ichingofamba famba. Unongoavoida kuti vanhu vazive yatiri kuita because unongodzingwa uzi. Kungoramba tingori nesetup yedu iyi. Vanhu vangofunga kuti wifi yangu tichingoita zvatiri kuita. But iwe neni tiri kuzivana. Uzive. You worry too much about vanhu hanti. Unoziva ndiri munhu. Unongotsvaga imwe imba kasha. Tosvika rini? Ndinoti sikanona tete ini. Tichida kungowana kuti tingowana kurarama chete but otherwise uziva process tichaifambisa pano. So in short utori ndisaudzani. Ndisaudze hanzvadzi yako. Aiwa ndinoti kuti kuudza isachi ndikuedza kungotaura kuti usazongoonekera onekera. Kuno kana siya tiri kutoita tofanira kungoti kazhinji kana tiri panapa tichingoavoida avoida waiziva. Mm. But handisi kukumisa zvekuti ndikubva ndatienda kure kana kuti chii. But unongoavoidawo imwe waiziva. I miss you. Vasikana yaone, vasikana kekiva. Novura wombe, vasikana uyaone,